ishewe pano. Ndakauya pano ndine dambudziko zvakawanda pamwe pacho ndakaita nguva yakareba ndichirota ndakauya pano ndine dambudziko zvakawanda. Ndakaita nguva yakareba ndichiroisangana nemurume kuhope. Ndakaita nguva yakareba ndichiroisangana nemurume kuhope. Ndobva ndakauya pano muna January ndobva ndatanga kubatsirwa pano. Ndakauya pano muna January ndobva ndatanga kubatsirwa pano. Kusvika kupera kwa February. Kusvika kupera kwa February. Ndobva ndaita kubva March kusvika nhasi. Kubva March kusvika nhasi. Handisati ndasangana nemurume kuhope. Handisati ndasangana nemurume kuhope. Ndoda kutenda. Saka ndoda kutenda. Ndizotenda zvedare harina kumirira ipapo. Ndizotenda zvedare harina kumirira ipapo. Baba vakati ndoda kuratidzai muroyi wenyu. Ishe vakati ndoda kuratidzai muroyi wenyu. Muroyi wenyu haapfuure August. Muroyi wenyu haapfuure August. Baba vakataura zvevakati ndofanira kusvika mumusha menyu. Ishe vakataura zvevakati ndofanira kusvika mumusha menyu. Nezuro vakasvika mumusha. Nezuro vakasvika mumusha. Vachingobva. Hapana kuita kana 3 hours. Ndofunga hapana kuita kana 3 hours. Ndobva tanzwa kunzi muroyi wedu ashaika. Ndobva tanzwa kunzi muroyi wedu ashaika. Kutaura kuno ari mumba. Kutaura kuno ari mumba. Saka isusu tangodzoka tikati tidzoke kuna Ishe. Saka tangodzoka tikati tidzoke kuna Ishe. Ndoda kutenda kuti musajairire munamato epano. Saka ndoda kutenda kuti musajairire munamato epano. Ndakasvika ndine zuro. Motikari yangu yarohwa matayi maviri. Nechinhu chandinoziva kuti chii? Kahwani. Ndikati ndikuenda kuna. Ndasvika. Ndakapfeka hanzu yangu yamunamato. Tapa hondo. Ndoimba nehanzu yangu. Ndiri mumba menyu. Ndikati akabata mhene zvake. Ndobva ndaisa hoko dzangu pamusiwo. Ndobva ndatobuda mumusha menyu. Nezuro ndikapfika mhiko. Ndobva ndakapfika mhiko. Ndikapfeka hanzu yamaiko.
Trend wale